ndakataura kuti uri kuuya panyaya yeugori munyika. Vice President vakauya nenhamo yakanaka yekutaura nyaya yeugori pajekerere. Vakataura politics. Tichatanga naivo kuti vakachena here, vabvira here. Mangwana musamise Twitter yangu. Pandichataura zvese episode 1, kuchaita episode 2, episode 3, episode 4, episode tichaona vanenge vakamira here. Nekana takuita zvinhu pajekerere, munhu anofanira kurizaina pabasa rake. Ndakagara ndichitaura kuti never throw glasses when you're in the classhouse. Icho ndicho mabviravira. Watch my tweet. Former Norton constituency member of parliament Peter Temba Mliswa has criticized the Vice President Constantino Chiwenga, who is leading an anti-corruption campaign against politicians with questionable wealth. Movie iri richange richinakidza kuona kupfuura Lost in Ashes ramaititi. But ko izvo zvivindi zvekudena general zviri kubva kupi? Kuti hasi ane paakatsika here mukomana wacho, oro inyaya yekuda kunyengerera kuiswa mucabinet. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimWitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, nyaya dziya dzaakupisa manje. Kuzona tasvika 2030 tichaonerera uye tichanzwiririra zvakawanda. Sekuziva kwenyu kuti General Chiwenga vari kuramba hore munyika kuma politicians ayo ari kushandisa chisimba pakuita corruption, the likes of Wikneu Chivayo, kuda kwaSheta Gwirei and other ZANU-PF members. So now taona Temba Mliswa achikanda matombo kuna Vice President Constantino Chiwenga achiti kana zviri izvozvo imimi ibvai maretire pa Vice President because munoitawo corruption yacho. Temba Mliswa anyora iye pa X pake kuti, today I lay out one episode which led to the supposed move to get Chivayo arrested, painted as Chigananda. Abva aisa imwe post futi pasi akati, the basic point is that many leaders have themselves been involved in corruption and should not curtail the actual fight against it by hijacking that struggle and turning it into a political weapon. If they are sincere, let them allow state institutions to run independently. Aende Raye akati, I am VP for African Parliamentary Network Against Corruption, APNAC Africa, and South African Parliamentarians Network Against Corruption, and understand how corruption fights. Views are rights, but where fights are, it's a test of how genuine you are against a social vice. Aenderera pamberi akanyora iye kuti, the children had to move out of his new house because he had gotten married. The apartment needed a total of 450,000. This is where problems which led to the recent move to get Chivayo arrested began. Then Temba Mliswa azoisa imwe post ya aisa iyo ka video kake achitaura iye kuti Vice President Chiwenga vari mudhiri rezvigananda, saka vanofanira kusungwa. Apo anyora iye kuti, there is no true anti-corruption fight that waits until you are no longer eating. For the campaign to start, I warned about glass houses and stone throwing. Tomorrow I will bring evidence. Guys, uku ndokunyora kwaitwa iko na Temba Mliswa achitaura iwo kuti our Vice President vari muzvigananda vanoitawo corruption. But there is another post yaiswawo nemumwe munhu achikomentawo about zvataurwa naTemba Mliswa. Apo anyora iye kuti, how can you be so angry at someone who is attempting to fight corruption and be happy at someone who is trampling the constitution? Guard your misguided anger. Mliswa miswa iwe. Ladies and gentlemen, uku ndiko kunyorwa kwaitwa iko naTemba Mliswa pamusoro pa Vice President Chiwenga. Ndokumbira kuti muye mu comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya idzi, muchitipo maonero enyu, nekuti zvimwe zvacho zvinongodo tichitaurirana isu secommunity tichionesana. Ndicho izvinotoda kugeza nemvura mugungwa nekuhondo dzacho dzakato. Ndicho
vice president vakauya nenhamo yakanaka yekutaura nyaya yeugoro pajekerere. Vakataura polisi tichatanga naivo kuti vakachena here, vabvira here. Mangwana musamise twitter yangu patichataura zvese episode 1 kuchaita episode 2 episode 3 episode 4 episode tichaona kuti vanenge vakamira here, nekana takuitira zvinhu pajekerere nanofanira kurizaina pabasa rake. Ndakagara ndichitaura kuti never throw glasses when you're in the glass house. Icho ndicho mabviravira. Watch my tweet this evening musarari 12 midnight tichabuda ma-allegations ese toda kuti ivo vapindure kuti ndizvo kana handizvo. Hatichatya nekuti midzimu yenyika naMwari inotichengera, tofanira kuraramisa munhu wese. Icho ndicho